Muri yeZimbabwe tine nyaya imwe yatiri kutambira iko zvino yatiri kunzwa kuti pane mumwe munhu anoita zvebato rinopikisa zvematongerwo enyika okumbari ari kunzi aabductwa iko zvino. Nyaya iri kubudiswa neCitizen Coalition for Change ari kutaura kuti breaking, we have received a report that one of our members, Last Chinojika from Bari, has been abducted by suspected state security agents driving a Toyota Fortuner. We demand his release and safe release. Ndo mashoko atiri kutambira ari kubva nepabato reCitizen Coalition for Change pasocial media pavo, ndo zvavari kubudisa vachitaura iko zvinezvi. Ende nyaya iri kunyatsoitika muZimbabwe inotyisa kazhinji. Unotanga wanzwa kuti munhu aabductwa, ivo vamwe vacho vanosapota bato reZANU-PF vanobuda vachitaura kuti vanhu ivavo vari kunyeba. Mozonzwa nyaya papaya munhu azonzi adhambiwa asiwa kumapurisa, izvo zvinoratidza kuti vanhu vari kutorwa zvine kakumbunyikidzwa kasiriko, zvisiri izvo zvinotarisirwa kunge munhu achiitwa kana achinge anzi asungwa, nekuti kazhinji munhu akasungwa unongonzwa kunzi iwa under arrest, unofanira kunyarara kusvika uende, ende zvese zvauchataura zvinogona kushandiswa against iwewe kucourt. Asi muZimbabwe nyaya yacho yakasiyana. Unotanga watorwa kwemaawa sezvakaitwa ana Namatai kwekuedza avo vari kunzi vakangotorwa paairport ndobva vatora more than 8 hours vari pavanga vari vachirohwa zvisinganzwisisike. Vamwe vacho vakazobuda vachikamena, ndobva kwekupedzisira kwacho pavazonzi vasungwa vari kumapurisa kutaura kuno kuna nhasi vachirimo mukati. Ndo imwe yenyaya zvekare yatiri kuona panapa iyi. Vari kungonzi uyo Last Chinojika kumbari ari kunzi angotorwa neFortuna yangomutora zvisinganzwisisike ndobva yaenda naye. Sekutaura kwakamboitwa naadvocate Thabani Mpofu, iri kugoita rinomirira advocate Nelson Chamisa pane zvematongerwo enyika, vachitaura kuti vanhu ava vakangoziva chete kuti iwewe unogona dhemo, vanobva vatokusunga, kungobuda uchitanga wakafitwa nekuita dhemo futi, unogona kubva ngosungirwa futi. Izvozvo ndo situation iri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi, ende ndo nyaya nhasi yataura takakubatirei Last Chinojika uyo ari kungonzi angotorwa kumbari.